Hello. Turu, ndakanda changu chirauru. Inaye mukoma enzoma ngosvika nekutoisa intro ndirini ndikufana kuisa mukuyedza kudeni naye. Nendichitoda. Inaye mukoma Stallion makutoramba muchidarwira mana chichi kunyatsoitika. Nekutika bebi rako rarorwa. Aiwa mukoma Stallion njimbomere zvemafreestyle maisiya mere timbopinda futi kamu interview. First question yatoda kukufunza ndeyekuti kosai makabvuma kusainwa naHoly 10. Mukona chingoma pane ruda kutotambika. Yoda kutotambika yaizve asi unonyatsokuzviziva kuti akambonetsana naVotes, akanetsana naSenflow, iko zvino akazotera kunetsana naMichael. Iwewo futi wakuda kuedza kuita sei kuti uzotanga kushanda naye mukomana uyu? Mudharaka mukona chi yatosikireti yandoda kukudzaiya ndomugwinira chimoko chake. Nhai Enzo, iwo unonyatsoziva kuti atova mukadzi vakutonzi Maiju, sekutozogwina izvi zvinozobuda here? Manje mukoma zvinenge zvatobuda nekuti ndoda kukanda chira. Holy 10 ndobva ndamusiya ndakamugarisa pabhenji ndobva ndamuti goodbye. Nhai Stallion, zvinozobuda here zvekutora mukadzi wemunhu ndiweke kumbosomuka neChinese wekapu? Iyo zvino wadosiya Holy 10 wamisa mukapu? Aiwa, handisida kumusiya mukapu, handakabva kuramba bhebi rake. Kana uchiti bhebi rake unoreva ani ripi racho futi? Obviously kamukoma Michael ka uyo anonzi Michael Max. Aiwa mufana Stallion handichatokutrasta, ndozvaukaisirwa ngundo here iri musoro iyi. Ibva pano ndakutotya zvinhu zvangu, unondibira maikrofoni iwe ukazina kupa vhoisi rangu.